Jehovah.
Zinorema kana shichiuya Jesu bako rekuanda shakanaka bashino
Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngati batu neighbor hymn 49. Wea wangu unomuponesi ndakasunungulwa Hallelujah.
muri wangu Maria akaitwa akatewa tinotenda mangwanana makaita yecheso neropa remushinjikwa neirisiri ropa tingadai ndisiri shandiri nhasi dai ndisiri ropa tiani aizondikamuchira neirisiri ropa tiani aida kundiswedetsa pedyo naye mangwanana anocheso wenazareta tinotenda imi mupi wesimba mangwanana anotoda imi Mwari ivai pakati pedu cheso chirachitseiko chiri mangwanana nesimba renyu rinoshamisa isu tikusiyai sevana vedu makanaka cheso. We worship your name, Jesus. Makachendeuka mangwanana vasina simba vanopiwa nemimari vakalemerwa vanoyamurwa nemimari mangwanana itaiswa munogona vanhu zvisingakonekwi nevanhu imi Mwari munosikona makanaka mangwanana nesitaasho idizenda ona chiyo aonga mshakoka makanaka shangamire murimo yangu Mwari ipopa kusasimba kwangu Mwari imi munondiyamura Mwari mangwanana sikirai upenyu wangu ngoni nesitaracheso mangwanana anocheso tiyamurei pahondo dzedu Mwari tiyamurei pana zvinorema tiyamurei pavana vedu Mwari tiyamurei kumabasa tiyamurei mudzimba dzedu Mwari. Yes, we worship. Yes, we worship you, Jesus. In the name of Jesus. Makanaka shoso muyamuri tinokumbira kuyamurwa nemi Mwari tinokumbira kuyamurwa nemi Mwari muzita raJesu muzita raJesu. Oh, repeat your holy name. We worship you, Master. We honor you in the name of Jesus. Oh, repeat to you, my God. You deserve the honor. You deserve all the worship. What is your holy name, Jesus? King of kings, you honor you. Jehovah Jireh, we adore your holy name. Muzita raJesu. We thank you, Jesus. Take all the glory, all the glory, Almighty God. Take all the glory, all the glory, oh Lord. For your faith
Oh, one more time. Yeah. For your faithfulness, your power, and your love, take hold for the glory. Take hold for the glory, for the glory. Take hold for the glory. Take hold of the glory, of the glory. Lord, for your faithfulness, Lord, for your faithfulness, your power, and your love, yeah, for the glory, for the glory. Lord, for your faithfulness, your faithfulness, your power, your power. Take hold for the glory. Lord, for your faithfulness, your power, your power. Take hold. Lord, for your faithfulness, your power. Take hold, take hold. Lord, for your faithfulness, oh, and Lord, Take all that glory, all that glory, King of Zion, Lion of Judah. Yeah, King of Zion, Lion of Judah. King of Zion, Lion. King of Zion, Lion of Judah, of Judah, of Judah, of Judah, of Judah. King of Zion, Lion, yeah, King of
King of Zion, King of Zion, anosarura pakavarwa, anosimutsira, anorangarira, anodanu, anochengeta. Yeah. Reign to us this morning. Dinosi utsamawoko uri mwemunhu cheta Mwari itaiwo zvamunoda durura nyasha dzenyu gore nosatapera mandiri zvakasimudza maoko ita zvamunoda dururai Mwari wena iwo ndinosimudza maoko itai zvamunoda dururai nyasha dzenyu mandiri ndasimudza maoko itai zvamunoda dururai nyasha dzenyu ndinosimudza maoko idzaiwo dururaiwo ndasimatiri Jesu ndakasimudza
Tinosimutsa maoko edu, itaizwa munoda, itaizwa munoda, itaizwa munoda, itaizwa munoda. Thank you, Mochenga werugare. Hallelujah. Hallelujah. Tichiri mumweya umwe chete uyo kunamata. Toda kubodzokera pamberi paMwari zvakare. Tichete Mwari tichitora muviri wenyu muzuva ranhasi. Mwari bvisai mweya wokujairira muviri wenyu. Hallelujah. And also tichinamata tichete Mwari wekudenga. Tichinge ndatora muviri wenyu. Ndisiyanisei nevasingatendi ndichibuda mugwete kwarino. Simba repamochinjikwa ngarizviratidze. Mai makanda muchitimbira. Mwari muyamuri we. Mweya wangu unomuponesi ndakasunungurwa musunungu rikandinanizwe mama ndichakamchirwa
Mangwana no pachiri kugamushira sekutya sedumwa. Chijwo pamberi penyu shakamire. Chichagamushira muviri wenyu Mwari neropa renyu. Mangwana ne anoiwa iwo muya muri wenyu Mwari. Tiyamurei Jehova. Tiyamurei pakusasipa kwenyu. Tiyamurei Mwari. Mangwana ne anoiwa. Hallelujah. Hallelujah. Vauya kuzonamata chete. Hallelujah. Praise and worship, we thank you so much. You can take your seats. Ngatingoomberera maoko vachigara pasi. Tichakamira kudaro. Ngati morosei iye wationza pano. Iye muchinda werugare. Simbi nodzika dzimwe simbi. The Alpha and the Omega. Jesus, hallelujah. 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 Tichakamira zvakare. Ngati morosei vafudzi vetakapewa panzvimbo ino. The Moses of our generation. Hallelujah. The bulldozer. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Mangwanani akasarudzika ndinoda kumhoresa mapoka ese, my leaders, board repano. Hallelujah. Munotitira zvakanaka and all protocols observed. Ndinoda kumhorosa zvakazarusika. Sunday school, Sunday school. Are you there? Hallelujah. Hallelujah. You may take your seats. Mangwanani ano pane vatanga kupinda neswere nhasi muzuva ranhasi. Ndakumbira vangosimudza maoko pevakagara ipapo. Hallelujah. Ndanga ndichikumbira mungotora chimwe chidanho muye kumberi kunoku. Welcome to the arena of liberty. Hamuna kurasika. Ndipo chaipo chaipo panapa. Ishe Jesu vari pano ye. Ishe Jesu vari pano ye. Hatina namo. Ishe Jesu vari pano ye. Hatina namo. Hatina namo. Hatina namo. Ishe Jesu vari pano ye. Hatina namo. Ishe Jesu vari pano ye. Hatina namo. Hallelujah. I don't know if you all understand Shona. Okay, thank you so much.
muchangotiudzawo kuti mabva kupi, mainvitwa nani, kereke ino makaizivira kupi, and also mauya zvachose here kana kuti mavhakacha. Ini ndiri pano ndinoitwa Baba Tolana, ndinogara kumba kwaMai Tolana. Ndinopinda pano kusvika Jesu achidzoka. Hallelujah. Mungozviintroduceawo senzira iyoyo. Hallelujah. Amen. Ine ndinonzi Maita Mimba Nashe kana kuti Minister Brenda Kunda. Ndaigara ku Kelvin. Ndaigara kuMpumalanga actually ndikauya ku Kelvin. So ndakazoya kunoku nekuda kwebasa. Unoyo wa mwedzi wangu wechi2. Pano ndo panenge ndakupindira muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndinoitwa Maita Nanswa. Ndabva kuZimbabwe, ndiri sister yaMai Matambo, ndogara muFlorida. Hallelujah. Mapepa emakabata iwawo anokuratidzai kuti sekereke tiri kubva kupi tichienda kupi, and also pane rimwe racho rechipiri muchangofila madetails enyu momo mozongoya muchivaisa offering basket, and after service secretary wekereke ane a special message from our pastor muchazongosangana nawo pakanzi connecting lounge apo vokupai zvizere. Hallelujah. Vachigara pasi varovererai maoko. Hallelujah. Roverai maoko vasati vasvika. Hallelujah. Tine ma-items edu atinawo zuva ranhasi. Ndichatanga naBaba Mashakwe vane testimony, pozoteerwa naMai Banda vane zvekutaura pamusoro perevival yedu yatakatarisana nayo, then pozopedzisira naBaba Elder Nyamunga naElder Magunda. Mungu uyawo nenzira iyoyo. Hallelujah. Bora maoko yachuo. Hallelujah. Amen. Gedza titende Mwari ari kumusoro kudenga nekuti ndiMwari wane nyasha. NdiMwari zvakare muridzi weupenyu. Amen. Zvandichada kutaura pano testimony yangu zvinhu zvisakamboitika muupenyu hwangu. Amen. Chekutanga tine firstborn yedu. Amen. Mwana yeye ari kupasa zvisingaite. I think gore rino kake chitukukunda vese kuchikoro mulevel yaari. Amen. Inini sababa wake pa age yaari ndaivhara. Ndaita number 45 after 45. Hallelujah. Azvinobvira zvakamboitika muupenyu hwangu. Amen. Regedza ndiende pamberi ndichiti ndinoda kutenda zvakare munhu waMwari vari pakati pedu nenyasha dzavanotitungamira madziri. Amen. Ndinofunga ndakambotaura ndichiti pane pandakambonzi mufundisi Mushakwe handiri munhu ari coward. Ndakudzipeisa testimony yacho nhasi. Amen. Pawakadaro ndainge ndichida kuchinja kambani, kwaita imwe kambani yange yaita kunge iri nani. So nekuda kwekuti vaiziva kwatakange tabva nako, vakanditi usadaro. Vachinge vandidaro ndakashingirira kati nekuti baba vataura regedza ndirambe ndiripo. Amen. Asi mwedzi wawakataura kudaro, mari kubasa yakangoiswa zvandisina kuziva kuti yakabva kupi. Pandakatanga kushanda takabvumirana kuti muchandipa mari akati, but apo wakazoisa hatina kubvumira wakangoiisa. Zvakaita about 3 months vachingoramba vachiwedzera mari kubasa. Kechi mwedzi wechi4 ndo pawakazoti Mushakwe ungochiona tichipambidzira mari kubasa tiri kuti tinoda kuti uende undorane this department iri Uppington. Amen. Ichokwadi takaenda ikoko tikaona kubata kwaMwari. Hazvinombvera zvamboitika muupenyu hwangu kuti unongopambidzirwa mari usina kumbvira waudzwa, usina kumboudzwa unzi chii, wototanga kutambira mari yepromotion usati watanga basa racho. Zvakaitika mandiri. Hallelujah.
Saka mukazonzwa mufundisi wachitaura kana wachiti musha akamboti ndinobvumirana nawo, amen, nekuti vanoziva kwatakabva nako. Right. Yasvika time zvakare gore rakapambo expire mapermits. Wachibva wataura vari panapa kwati endai mundo apply mapermits. Inini vakazoya kuinbox vakati Mushakwe enda undo apply permit. Zvesho mari yaidikwa tanga tisina, saka takahuunidza mari yacho ikaita tika apply permit. Permit rakazobuda gore rino. Rabuda gore rino permit wakati ndikati baba permit raita sei rabuda zvikanzi Mushakwe ndira kuti undo apply imba. Right? Ndindo apply imba. All right. Saka vadaro wakabva wandipa nedate wanzi by mwedzi wakati unofanira kuendesa mapepa chitoti ngaitsvaga imba izvozvizvi. Mufundisi warumboziva kuti tiri kuwana mari. Anyway. Takatanga kutsvaga imba ya mbichana but inimi musoro mangu muri kuti mufundisi wakataura mwedzi wakati. Saka mwedzi uyu wakuita sei wakupfuura, but mari yatinowana isusuka imba yawatauraka hatikwanisi kuiwana. Ndatimbotsvage kana kuti dzakadai. Banazodzoka ndikati mufundisi wakati ndiri kuda imba yakati, tsvaga imba yakati. Saka takazongosvika patakaita chiwindi pandavafunira ndikati mufundisi tine imba yatakawana. Zvikanzi zvakanaka mwanangu, endesai ndatiendese mapepa. Taendesa mapepa, I think ndo mwedzi watabva kumusangano wana baba wekupedzisira. Taendesa mapepa yaya. Tichibva kugomo musi weSunday. Monday yacho first respond yakauya yanzi hautokwanisa, hatikwanisi kukupa imba. Zvakaoma vanhu vaMwari nekuti ndenge ndabva kugomo uchine kavhavha vhumuke kugomo honzi hatikwanisi. Tuesday yacho yakateera bhengi randobhenga naro bva kutaura kuti hatikupi. Kavhavhumu karoita sei kachita sei kachipera. Mufundisi ndo zviri kuita zvikanzi pane mamwe achapindura. Ndatimire mwaita sei wapindura. Ajenda wanga akati aendesa mapepa akati. Ndikamuti handina kumpinda, ndakamuti all right, asi musoro mangu makati kusvika mufundisi wati all right ndateedze next time ndo pandichazotaura idea yako. Takagara about 4 days vakazongoitawo bhengi rakafona zvikanzi ndiwe nhingi ndini. All right, tiri kufona tichikuudza kuti taapprova bhondi rako. Haina kunzwisisa ndikati matii zvikanzi taapprova bhondi rako ende zvataapprova bhondi rako tira kuti unzwisise kuti tiri kupa 100% bond. Mati zvikanzi unonzwisisa zvinoreva 100% bond here. Ndikati handizvinzwisisi. Zvikanzi iwe uchangobhadhara mari yemaatonizi chete. Imba yawakataura neprice yemba yacho tichakubhadharira isusu. Iwe uchangobhadhara mari yemaatonizi chete. Ende atoni wataapoinda isusu tamuudza kuti akupe futi discount. Izvi hasati zvamboitika muupenyu hwangu izvi. Pandafonda futi mufundisi ndo zvaitika kunoko. Wakati mufundisi I was so touched because mufaro wamakaratidza ndichikutaurira I don't think kana baba wangu kana munini wangu aifara kudaro. Vakatanga kuprofita futi, vakatanga kutaura zvimwe futi. Amen. Pane zvavakataura, vakataura ivo vachiti vakataura nezvandainamatira, zvatainamatira asi anobvera ambaudzwa tiri kunamatira zvakati. All right, zvadaro mapepa akafamba zvakanaka. Ndikedzai ndikudze vanhu vaMwari tinoda kutenda Mwari vari kumusoro kudenga. Nekuti patiriko zvino izvi kuregister bond nekuti tipiwe maki yedu it only took about 1 month 3 weeks. Zvenge zvaita kutaura kwatiri kuita izvozvi tatobva kumba kwedu. Amen. Tamuka tiriko. Hallelujah. Roera Jesu maoko uyo akanaka uyo. Hallelujah. Our next item wachuya my banda ngati varoverere maoko. Amen. Ini ndasumukira kuzotenda Mwari. Isusu takaitirwa zvakanaka kumba kwedu.
kuburikidza nenyasha dzepano. Takapedza gore tichizama kusevha kuti titenge mota. Takatenga motikari yatakatenga. Tatenga motikari yatakatenga ndobva yatorwa nematsotsi. Payakatorwa nematsotsi mune zvinhu zvakawanda mukati. Plus nemari yakawanda. Saka tatorerwa tapinda muzvikwereti takushawa zvekuita toita sei. Vamwe vakati madii kumbotsvaga maloya kuti pamwe treka ingakubhadharai motikari yenyu. Saka isusu tisati taita zvese zvatakaita takafonera baba. Tikati pastor tachikumbirawo kuti pamwe tingaona rubatsiro rwekuti tingaona loya ringatibatsira. Baba vakangotaura zvinyoro vakangoti ingouyai kuchechi mangwana ndikupei imwe mota. Saka isusu takabva tauya. Patakasvika vakasvika vakanamatira baba bhanda. Vanamatira baba bhanda. Takangoti tichingobva pano ndobva tangonanga kugaraji. Tisina kana mari. Ndobva tanoona motikari yataida. Apa takatotarisira kuti nepatakambopedza gore tichisevha kuti tizotenga motikari iyi. Koiko zvino zvatapinda muzvikwereti zvakangowanda zvakangosangana. Takabva taona kuremerwa. Asi tabva pano takabva tananga kugaraji. Inini kusaiti kwangu ndaenda toti baba bhanda zvinani tingotenga hedu kana kuti kamotikari kadiki kekungoti tingokwanisa kufamba. Tasvika kugaraji baba bhanda vakati aiwa mfundisi vati nichatenga motikari yakanaka kudarika iyo yandaive ndinayo. Hazvina kana mbopedza kana 2 weeks tatotenga motikari iyoyo. Mushure maizvozvo tikaropafadzwa nezvinhu zvakawandisa kumba kwedu. Izvozvi kutaura kudai takaropafadzwa nemotikari 3 dzatave nadzo. Zvikwereti takapedza takabuda mune zvose. Saka ndoda kungotenda Mwari. Saka ndoda kungokurudzirawo kuti kana pane umwewo ane situation yakafananawo neyangu, aiwa pano ukangouya pano zvese zvako zvaita. Saka ndoda kukurudzirawo parevival kuti ngatiuyei. Kubva kusora mangwana ini nemhuri yangu tese tinenge tiri pano kusvika revival yapera. Tinotenda. Tinotenda Mwari for such powerful testimonies. Ngativarore maoko. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Yes, tinoda kutenda Mwari anoita zvinhu mukati meupenyu hwevanhu. Inini kana ndichitaura nyaya dzangu ndinofarira kutanga nematestimony. Handiti makanzwa yandakakupaika iye yemunana wangu wakagara apa. Right. Regai ndigotanga neimwe nhasi. Pandakatanga kupinda pano, first camp yangu yandakatanga kuenda inini. Munoziva zvinogara zvitaurwa namufundisi mari dzedze dzataitambira. I think camp fee yanga iri more than half yesalary yangu. Which means kuti ndaifanira kuti ndikabhadhara camp mhuri yaifa nenzara. Kana kuti mhuri yodya ndoregedza kuenda kumusangano. But pane munhu akashandiswa naMwari akandibhadharira musangano iwoyo, akauya akanditora kumba kwangu akandiendesa kumusangano nemotikari yake akadzoka neni. So ndazoti fambe ini ndaifunga kuti munhu uyu kauyu andiitira zvakanaka. But nekunamata uchidzidziswa shoko raMwari ndinofunga kuti munhu uyu zvinhu zvaana kuitira inini akazviitira iye. Nekuti aitotiwo ndaendesa murume uyu kumusangano Mwari ndirangarireiwo. Nokuti patinoita zvinhu pamberi paMwari hatiitire vanhu asi tinozviitira. Kuti pamwe pacho patinopfugama tichinamata tine reference kuti Mwari kone pakadai apa mungatadzowo here kuwana zvamunondiitira. So ndiri kuti chii? Nguva yerevival yasvika. Tine hama dzedu dzakaropafadzwa, dziri kuropafadzwa nedzicharopafadzwa. Mwari vanoramba vachiita zvinhu zuva rimwe nerimwe muupenyu hwedu. So takagara tikaona kuti sedare changa chakashata chii kuti tibatirane nekuropafadzwa kwedu kwatakaitwa nemakapasitizi kuti wese ari kuda kuuya kurevival awane chekufambisa, whether une motikari kana kuti hauna.
So ndamira panapa kuti ndingotaura kuti tine chirongwa chandiri kufamba nacho. Handisi ndega, ndine vandinavo. Kuti tingoti kapa revival, my car for Jesus. Motikari yako ingowana wainotakura ichiuya nawo kumusangano. Wainotakura ichiuya naye kumusangano we-revival. So ne-initiative iyi ndakaitirwa zvakanaka mai mukomba choto pavakasumuka vachitaura. I think iwi mumasvondo mashupfura achiri pamwe pacho Mwari anobvunza kuti unei kuti agokushandisa. Mozisi akati ndine tsvimbo, tine chirikadzi yeZerefati yakati ndine chifulawa chishomanana chasara, ndopakaita munana wake. Ingotiwoka nemotikari yangu Mwari ingonditirawo munana. So ndiri kuti inini isusu sana baba Mwari akatiitira zvakanaka, akatipa mhuri, tisi macustodians evanhu vesava. So chirongwa ichi tinoda kuti tichidrive sana baba. So kuburikidza neizvozvozvo panopera service yanhasi ndichatokumbira through office yamufundisi kuti vangotendera kuti panopera service kana tine kumwe kwatiri kudiwa vana baba vese ngatingoendai pakona apa tinyatsofinaliza chirongwa ichi. Tiri kuti tichishanda nemaseo leaders, tinoda kuti munhu wese aripo ari available ada kuuya kumusangano we-revival akwanise kuti auye. So tichange tichishanda nemaseo leaders nana baba vese kuti ti munhu wese auye. So zvatinoda kuita, tinewo vana amai vanoti pachirongwa ichi handingasarirewo, ndiri kukwanisa kutakurawo vandinotakura. So patinenge tichiita meeting yedu tiri kuseruko, ini ndichange ndikamira ndiri padoo apa. Kana pana mama ari kuti ari kudawo kujoina chirongwa ichi chekutakura munhu, chekuti uwanewo waunotakura, uya undione ipapo tinyoyane nemazita tozoallocatana kuti iwewe chatakura ava, iwewe chatakura ava. Nemaseo leaders ngatishandei tese in this week. Inini ndinenge ndiripo ndichishanda nababa Jiriji nababa Sanyamawe. Tisu change tichironga transport. Hatina watiri kuda kuti azosvika kumba usiku kana kuti sangane nechanosangana nacho achita anga asina transport. We want to make sure kuti everyone is safe kuuya nekudzokera. Munhu anosiyiwa pamba. Ndo chirongwa chanangosumuka kuti ngatibatirane sekereke. Uku kwandati tiri kuda ana baba handina kuti vane dzimotikari chete kana kuti ndiri kuda baba wese mumwe nemumwe tichawana patinomumisa patiri kuronga transport kuitira kuti mhuri dzedu dzinge dziri safe kuenda nekudzoka. Ndiombererewo maoko. Hallelujah, hallelujah. Tiri mweya umwe chete we-revival. Rekai ningotaura ndichiti tine revival yokupedza gore. Tichaita futi imwe revival yokutanga gore muzita raJesu. Hallelujah. Saka toda ngotaura zvishoma shoma neheading yandati matangiro nemapedzero. Hallelujah. Zvine basa kutanga mushe uye zvakatikoshera kupedza mushe. Asi pakati apo iprocess. Hallelujah. Saka taakuinda pakunopedza gore, pandiri kutenda kuti gore chimboripedza mushe. Gore remumwe neumwe anopindira pano ngaripere mushe. Let it be a prayer of every believer of this assembly. Kuti when you look to the right and to the left, wauri kuona kagara gore rake ngaripere mushe. Muzita raJesu, amen. Kupera mushe kwaro kunotobudikidza nekunge Mwari vatiitira zvakanaka. Sekereke nobva tarongerwa revival. The main purpose of this revival ndeyekuti Mwari vaprofite kuupenyu hwako. Mwari vaprofite kuupenyu hwangu. Mwari vataure gore richinopera kuti nyaya dzako dziite sei dzigadzirike muzita raJesu, amen. Saka isusu tiri kuona gore rino rakanzi the works of faith pachiitika mamiracles akawanda gore richinopera. Saka panzi chimwe chinogona kutadzisa vanhu kuti vauye kurevival chii pakanzi transport. Zvikanzi transport for everyone. Kureva kuti hauchisina chikonzero nai uye kurevival pari kunzi transport for everyone. Kuti umwe anogona kunge asina transport, zviri kungoreva kuti
chakanyanya kukosha parevival mweya wako. Hallelujah. Chakanyanya kukoshera mufundisi mweya wemunhu. Chakanyanya kukoshera chechi ino kana kuti ma-intercessor mweya wemunhu. Amen. Vamwe vanopedzisira vakusanganisa kuti revival na appreciation. Zvoizwa sekuti pamwe revival yaitirwa appreciation, but church iri kuti revival ndeyako. It's for you. Hallelujah. Saka munhu wese ku revival muzita raJesu. Amen. Vaenzi vachauya uyai nawo ku revival muzita raJesu. Hallelujah. Church epano ngatifarei tichiona Mwari vachiita minana for every family. Toti Mwari vatirangarira muzita raJesu. Amen. Then gore rakunotanga zvakare. Tiri kuti isusu you plan before you start. Hallelujah. Munhu wese patanzi matangiro egore wanikwa uri pano. Haikona kuronga jene kuti unozouya kuna March. Wamboshaikwa panotanga chi? Panotanga gore. The spirit yatiri kupiwa nemunhu waMwari yandiri kuonawo hamina kana muchiiona. Pano pari kunamatwa panapa. Pano pari kunamatwa pano. Muzita raJesu. Amen. Pachapedzwa pachinamatwa. Pachatangwa pachinamatwa. Mwari vachiita minana. Amen. Senga chipupurwa panapa. Ini ndiri kutodawo wangu wakadaro, munana wakadaro. Mwari vachiita zvinoshamisa zvitsva zvisati zvamboitwa. Saka mufundisi tiri kuti chiono chenyu munhu waMwari ngachirambe chakasimba. Sechechi will be here in numbers. Takamirira kuona Mwari vachiita sei vachibata tichipedza gore. Zvaitogona maimbotitira all night prayer muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Varovere maoko vachigara pasi. Tinotenda Mwari zvikuru nematestimony ane udzamu hwakadai. Hallelujah. I'm sure kuti pa revival there will be more testimonies. Vanhu vaMwari vanonga vari muguta. Hallelujah. Ndanombokudza something. Unoziva kuti dzungu soka harimbokuratidzi kuti une dzungu. But rinotoda munhu ari padhuze nekuti akudzoti hai imi mune dzungu. Chirega kubatwa nedzungu rekusauya kurevival. Hallelujah. Nenguva ino nekuzara kwayo tichadaidza secretary wepanzvimbo ino atiudze kuti tiri kufamba sei sekereke. Hallelujah. Amen and amen. Regai tingotenda muri yekwatolana iri kuti tumingamirira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ngatingomberirai maoko Mwari vachikudzwa. Amen. Tinokutendai ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Mangwanani kereke mamuka sei. Aiwa tinotenda nekudairwa zvakakosha. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Ndine urombo foni yangu haina kuita zvakanaka. Saka regai ndingoverenga kubva pane chandapiwa ichi. Handizivi kuti ndandinovhavha vhumu yangu here kana kuti chii, but regai tipanane zviziviso zvanhasi. Amen. Zviziviso zvekutanga zviri kubva kumaladies. Maladies ari kuti tokumbirawo vana mama vanoda kuvolunteer kucleaner church musi weMonday 1 December 2025 unoyu nemusi weSaturday musi wa6 December. Hanzi nyoresai mazita kuna maisanyamawe. Time yacho yekuya kuzocleaner is 9 AM. I'm very sure kuti the cleaning process iri kuitira kuti revival yedu tiite imba yedu yakamira zvakanaka. Mwari vachikudzwa. Amen. Chiziviso chechipiri chiri kuti madzimai vari kutengesa mahimbuka ari kuita iwo ma50 rimwe chete vanomada or vanoda kumatenga. Hanzi onai Sister Joyce. Chiregai tipanane zviziviso zvekereke. Kereke tiri kuziviswa kuti mangwana musi weMonday inoi hakuna
fasting, tiri kungonamata tiri kudzimba. Kunyemwerera kwangu hazvirevi kuti ndiri kutenderana nazvo. Kungonyemwererawo zvako. But regai tingoti midnight yemangwana tiri kusangana for midnight prayer. Hallelujah. So we are meeting online mangwana for midnight prayer. Kureva kuti iwe neni tine basa rekuchuna to our whatever platform that we shall use kuti tijoine midnight prayer mangwana. Chechipiri chandinacho chekereke chiri kungoti ma midweek service, with midweek service yedu yes 7 year this week. Remember tinenge tine revival. Kureva kuti service yoyo iri part of the revival. Kumetsi tinoti subset ye revival. Hallelujah. Pane vakapledja for my welfare pastor akashedzerwa pano na Dedi. Pastor ari kuZimbabwe and maybe kuno $50 iya hanzi kana usati wafulfilla pledge yako, please can you kindly fulfill that pledge. Ndine Urombo Media Team chiziviso ichocho ndandisina kukupai. Our English service ne main choshona service vane ma social media platform avanomhanya nawo. Please let's be active on those social media platforms zvigotiitirawo zvakanaka. Chiziviso chinotevera chiri kuuya neavailability yamufundisi svondo rineri. Our pastor or mufundisi will not be available this Tuesday. However, if you still want my services amufundisi vabate taura navo muita appointment mowirirana kuti munosangana musanganiro iyi. We are still encouraged to invite friends. We are still encouraged to invite hama neshamwari, especially patiri kuya ku revival. Wanawo munhu waunouya naye mabva kubasa kana kuti muchibva kumba, munguva yatingoshumira pamwe chete zvichingotiitira zvakanaka. Regai ndingokumbira zvakare vaenzi vauya sanganaiwo neni pasera apo pane masofa ecream apo vakanzi connecting lounge, tingoitirwa zvakanaka, Mwari vachikudzwa. Sekereke tinoyeuchidzwa kuti mwedzi wedu wapera pano tinobvisa zvipo nezvegumi. Takaitirwa zvakanaka kuti tine nzira dziri nyore chaizvo dzekuti tiite our commitment kuna Mwari zvakanakisisa zvisingatinetsi zviri nyore nyore. Pano tinoita ma EFT kureva kuti tinogona kutransfer muchurch account iyo iri papo kubva pafoni yako kana kuti pa laptop pako or whatever gadget you are using. Tunogona kuita zvakare ma ATM deposits uchiita mu account iyoyo yeku Nedbank iri papa. And obviously unogona kuya pano during service woisa mari yako kana chipo chako mubasket pano, kana kuti kumashure uko tine speed point iriko unogona kunoswipe ikoko, Mwari vachikudzwa nai. Regai ndingoti nini zviziviso zvangu zvaperera pano. Regai ndidedze vandidedza pano. Nyasha dzaMwari dziwanzwe muzita raJesu, amen. Hallelujah. Katiroerei professor vachigara pasi. Hallelujah. Nguva yangu yakunopera manje, but hazviitiwo kuti ipere ndisina kumbomhorosawo vakandida ndikavadawo maitolana. Madam, ndinokudai Stereki. Hallelujah. Nenguva ino kuzara kwayo takasimuka. Hallelujah. Takasimuka netsoka dzedu takushevedza mufundisi vatipe kudya kwedu kwezuva ranhasi. Hallelujah. Ngatirowe maoko vachiuya. Regai titende Mwari nenyasha dzekusvika panzvimbo kuti unosvika the 11th month uri alive pasina chiri kukunetsa kana kuti zvakakunetsa zvikasakuuraya. Amen and amen. Amen and amen.
tichada kuzotora muviri washe, but regai ndingokupai zviziviso togara pasi topfuurira pamberi. Zviziviso zvishoma zvandinazvo zvinosanganisira izvi. Musi weFriday ino yerevival tine all night muzita raJesu. Hallelujah. So our praise team will sing uninterrupted because we have an all night. Not only that, panenge paine nyasha dzakawanda. Pastor Tash naamai, overseer Nyeremuka naamai, vanenge vari muguta vachichinjana the mic. Nyasha dzinenge dzakaburuka. Nhasi message yandichada kuzotaura nezvayo ndisati ndakunamatirai kana tisati takunamatirai inonzi success from a point of weakness. Kubudirira panguva yavakaremerwa, panguva dzevanhu. Mwari vanogona kukutendera kupinda panguva dzevanhu zvekuti vanhu vanenge vaine zvekutaura pamusoro pako, uye vanhu vanogona kuita zvavanoda newe. Zvakaitwa Daniel kuti 120 people plus 2 vakarangana vakanoedhera mambo plus 120 plus 1 to make 123. Vakatsvaga gomba reshumba plus 4 vakazorivharira usiku hwese. But at the point of your weakness, ipapo Mwari wako ngaasimuke. Uti unoza kuti unogona kugara paurutora muiri washe iti ndoda kumbosimuka from my point of weakness. Wanzwa, pa my point of desperation, pamwaka yevanhu yekuti vagara dare vakati gore rino anofa nenzara, vabva vavhara chikafu chacho chekudya. Ipapo Mwari ngavave Mwari panguva dzevanhu. Uri kunzwa zvandinoedza kutaura? Vaine nganga dzavo, vati vana vake ngavadzungaire. Vanhu vaine nguva dzavo. Unoza pane pamwe pada kuti patiri kudya muviri wacho uti Mwari, handisi kuuya kwamuri from a point of privilege, ndiri kuuya for you from the point of grace. I know I may not qualify, but I'm not coming to you from a point of privilege. No, I am coming to you from point of a person on the cross. Ari kuti ini ndiri mbavha ndakaba. Umwe akati kana uri Mwari tiporese. Iye akati ini nditori mbavha ndakaba. Kana mandinzwira nyasha Mwari, kana maenda kuparadise, handisi kuuya from a point of privilege. No, ndiri kuuya from a point of grace. Kuti kana mada henyu Mwari. Kuna umwe mwana mparadzi, inzwa unzwe, mwana mparadzi anouya kuna baba oti chiregai kunditora semwana, ndakadya nenguruve ndikaita zvakaipa, but pandauya I want to be a hired servant. I don't deserve to be a son. But baba vanouya vakabata gauni neringi, imboenda pauri kutora muviri washe, uti not from a point of privilege but from a point of grace. Nekuti chikoro chine vamwe handina, mazwi akawanda sevamwe handina kunaka, kune vari kuroorerwa kunaka, ina handina. But kwamuri Mwari mangwanani ano ndipete gore, ndakabereka kukunda, kwete kwe privilege but from a point of grace. Kana mandinzwira nyasha Mwari, nditendereiwo kupeta gore zvakanaka, kwete kana ndagona aiwa kana mandinzwira nyasha, kwete kana ndagona aiwa kana mandinzwira nyasha. Imboudza mweya wako uti Mwari, kana mandinzwira nyasha, kana mangondinzwirawo henyu Mwari nyasha. Pamwe pacho ndakatotadza, pamwe pacho ndakatoremerwa, pamwe pacho handitorina, and I'm not coming to claim from a point of privilege. I am coming with the point of grace. Unoziva pane vamwe wekuti anomira semuFarisi oti ndinotsanya, ndinopa zvegumi, munondiziva Mwari kuti ndinomira nebasa renyu. Vafundisi ndini ndiri kuvachengeta. Iwe pamwe hausati wasvika ikoko, uri kuti Mwari,
handina chinonyatsobatika chandinogona kusanganisa pamberi penyu, but kuti victory iwe kwandiri. I'm asking iuye from the point of grace. Mwari wangu ndikunde, kwete nekuda kwekuti ndagona, but nekuda kwekuti mangotenderawo henyu Mwari kundinzwira nyasha kuti 2025 ndimupete ndakakunda, ndinovhura 2026 ndakakunda, kwete nekugona, but from a point of grace, not from a point of a privilege. Anokuudza akati sekuru wangu ari pabhodha, vamwe vacho vari kudaily pod, vamwe vacho ndiminista, ina handina. Mwari wekudenga handina, ndinotangira pamuri ndichiperera pamuri. Simba rangu Mwari, mukanyarara ndinoparara, mukanyarara vanhu vanoita zvavanoda neni. Mwari wekudenga nditendereiwo ndidarike gore, not from a point of advantage, but from a point of my weakness. Pauri kutora muviri washe, kune vanhu vekuti anogona kunyora history yezvaakaitira vamwe, but ina handina. Kwete zvekuitira vamwe, but zvekutozviitira ini. Manzwa zvandinoedza taura. Kuno umwe kuti atori nelist yevanhu vaakaitira zvakanaka, but ini wacho handisati ndagona kuzviitira zvakanaka ndisati ndaenda kune vamwe. Saka pavari kutaura nhoroondo, ini Mwari handina, but ingondiwaniraiwo kanyasha ndipedze gore zvakanaka, chingondiwaniraiwo nyasha ndipedze zvakanaka. Uyo ari pamuchinjikwa anoti, Mwari, nditori mbavha, ndiri kutongerwa yandakabata, asi kana maakuenda kuparadhaisi, chingondinzwiraiwo nyasha, kwete nekuti ndine chandagona aiwa, but ndambosanganirai neiwo nemi pamuchinjikwa. Kana maenda Mwari, from a point of grace, not from a point of privilege, because vamwe vacho maprivilege hatina. Unoziva kuti vanhu vanogona kugadzira mwaka wako, unogona kurarama mumwaka yevanhu vachigadzira nyaya dzavo, vachigadzirira iwewe, but pavari kugadzira mwaka yavo, iti Mwari ndinzwireiwo nyasha. Vanoenda kumiri washe handei, vanoenda kumiri washe handei. Umbotora muviri washe nhasi uti, Mwari, I want your grace. Handisi kuda kukunda nezvandakagona, ndiri kuda kukundiswa nenyasha. Taidziwa nepi nyasha, Zokunziwa na vashe, taidziwa nepi nyasha, zokunziwa na vashe, taidziwa nepi nyasha, zokunziwa na vashe, vakuzwe sheshe, Yesu taidziwa nepi, taidziwa nepi nyasha.
ndedzekuti umboti Mwari, I'm coming to you. Pamakadeura ropa renyu makati zvapera. It was not because of the righteous that you went to the cross. It was because of the sinners. Mwari ndirangarireyo in my weakness. Kune vanhu vekuti they have done so much good and they feel great. I'm looking for people vari kutora muviri washe from a point of weakness. Ungoti Mwari, I need more of you. Kungoona kunaka kwenyu Mwari in my weakness. I just want to see you at the point of my need. Kune vatsvene vave ready kuenda kudenga vasina chipomerwa, but kune hama dzakafanana neni dziri kuti Mwari, mangwanani ano hamuna here zvamunogonawo kuita neni pandiri kurangarira kufa kwenyu nekumuka kwenyu? Muchikunda rufu, pauri kutora muviri washe, take it with a broken heart. Humble yourself, lower your esteem, and say, God, I want you to remember me. Vamwe tine mamarriage asina kumira zvakanaka. Vamwe tine vana vasina kumira zvakanaka. Vamwe vana vacho hatitorina. Vamwe tine nyaya dzisina kumira zvakanaka. Vamwe hatina chekudya. Vamwe takapfuura nepatakapfuura napo. But mukana wekungoti Mwari, sezvandiri, I present myself to you as I remember you taking this Holy Communion. Yamakati kana takukurangarirai tiite izvi in remembrance of your love. Tingotora muviri washe chiti Mwari, I'm not taking it from a point of privilege, no. Ndauya semwana muparadzi ari kuti I don't deserve to stay outside, neither do I deserve to stay inside as a son, but as one of your hired servants. As long as ndapinda muvazhe dzenyu Mwari, as long as ndapinda mupresence yenyu Mwari, ndirege kugara kunze uku, nditenderei kupinda mupresence yenyu Mwari as I am. Regai ndikumbire mamukomba choto vanamati varopafadze muviri washe, kuti Mwari sekuvimbisa kwamakaita taakutora muviri wenyu neropa renyu kuti tigone kurarama mangwanani ano. Hallelujah. Shabaraka ushanda. Hallelujah. Narabaka uzima. Mweya washi. Narabaka ushanda. Manda yakaseta murena warishima orika murari tatetere bosa riki tatara mahande ande kasutu manda yakaseta murina ratetera mobosa tara boseta moria Mweya mutsvene mangwanani tatetera bosata maria Sakanarabaka ushanda. Tizwire nyasha Mwari. Tiwanirewo nyasha Mwari. Mutsvene vaMwari vatakutora tafura yamakatigadzirira mutsvene. Make us whole in your presence, Almighty One. Heal our brokenness this morning, O Spirit of the living God. Make us whole in the presence of your glory, Almighty One. Tinokuonga mweya mutsvene vaMwari. Tinogamuchira simba rinobva kwamuri Baba. Ngarizadziswe muutera wedu mangwanani ano Baba. Nyasha dzekupedza gore rino zvakanaka Baba. Nyasha dzekupedza musimba renyu rinoyera Ishe. Patakutora mutsvene werugare. Tiri kugamuchira simba Ishe wemasimba. Tiri kugamuchira simba rekuramba tichimanya takatarira korona yenyu. Tiri kugamuchira kusimbisa netariro itsva inobva kwamuri Mesiya. Maita
nenyasha yenyu nekutendeka kwenyu Baba. Tinokuongai, tinokurumbidzai mangwanani ano. Itai sezvo munoda pakati pedu Baba. Patiri kutora mucherechedzo weropa renyu nenyama yenyu. Ngaikwanise zvisina kukwana mukati meupenyu hwedu. Mutiyambutse patinofanira kuyambuka nezita renyu Jesu. Mweya mutsvene tinokuongai, tinodzorera rumbidzo kwamuri. Gamuchirai rumbidzo dzenyu mangwanani ano Baba. Zita renyu ngarikudzwe mweya mutsvene waMwari. Ndiro roga rakafanira kuonga Baba. Tinopupura zvokwadi yenyu mutsvene ngairarame mukati meupenyu hwedu. Muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Vachitenderedza muviri washe. Torai moyo wangu muropa, mundishambidze, mundishambidze, Mari toraiwo, toraiwo, munyike, munyike, mundishambe, mundishambe, Mari toraiwo, toraiwo, munyike, mundishambe, mundishambe, mundichenese. Unishambe, unicheneza
Pasati pasvika muiri washe neropa rashe kana musati magamuchira muiri washe neropa rashe mungondiratidza nekusimudza maoko kuti vari kuti tiutungamiriri uri kutibatsira usvike pamuri. Kana tese tagamuchira pedzisai kutora muviri washe tichiimbirwa one stanza. Vanofamba nomweya vanofamba nomweya vanofamba nomweya ndivo vana vanofamba mashoma unotaura pamberi paMwari kuti Mwari wekudenga ndirangarireiwo nyasha dzenyu Mwari dzisimudzirwe kudarika kuziva kwangu. Ruoko rwenyu Mwari ruve nesimba pamusoro pangu. Baba makatendeka, zita renyu ngarikudzwe. Ruoko rwenyu Mwari rurambe ruri pamusoro pangu.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Tinoda kutsvaga nyasha dzekupedza gore zvakanaka. Not from a point of privilege, but from a point of weakness or from a point of need. Praise and worship nogona gara zvinhu pasi kusiya kwarumbi. Tiverengerwe kuna book ya Luke yatiri kuti victory is certain from a point of weakness. Pane scripture iri pa poster dzokerai ikoko first. Ande ku scripture iri kunapo iri pa poster ya Paul na Silas pakati peusiku. Auna here kundaini hama dzako mukanonoka ndokuverengerai. Yes, thank you. Panenge pakati pousiku, Pauro na Silas vakanga vachinyengetera uye vachiimba nziyo kuna Mwari, uye vamwe vasungwa vakanga vakavateerera. Pakarepo pakava nekudengenyeka kwenyika kukuru, zvokuti nheyo dzetirongo dzakazununguka. Kamwe musiwo etirongo akazaruka, uye ngetani dzevanhu vose dzakasununguka. Muchengeti wetirongo akamuka, uye paakaona masuo etirongo azaruka, akavhomora munondo wake, uye akada kuzviuraya nekuti akafunga kuti vasungwa vakanga vapukunyuka. Asi Pauro akadanidzira achiti, usazvikuvadza, tiri muno tose. Ngatiende ku English version. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Suddenly, there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were opened and everyone's chains were loosed. And the keeper of the prison, awaking from sleep and seeing the prison doors open, supposing the prisoners had fled, drew his sword and was about to kill himself. But Paul called with a loud voice, saying, "Do yourself no harm, for we are all here." Let's go. Mumwe wembavha dzakanga dzakarembera pamwe chete naye akamutuka achiti, ko ndiwe Kristu here? Zviponese ugoponesawo nesuwo. Asi imwe mbavha yakamutsiura ikati, hauchi Mwari here iwe, sezvo uri pakutongwa kukumwe chete, sezvo uri pa okay. Isu tiri kutongwa zvakarurama nekuti tiri kupiwa zvakafanira mabasa edu, asi munhu uyu haana chakaipa chaakaita. Ipapo akati, Jesu, mundirangarirewo pamunenge masvika muumambo hwenyu. Jesu akapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwauri, nhasi uchava neni muparadhiso. Then one of the criminals who were hanged blasphemed him, saying, "If you are the Christ, save yourself and us." But the other, answering, rebuked him, saying, "Do you not even fear God, seeing you are under the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds, but this man has done nothing wrong." Then he said to Jesus, "Lord, remember me when you come into your kingdom." And Jesus said to him, "Assuredly I say to you, today you will be with me in paradise." Luke 15:19. And I am no longer worthy to be called your son. Make me like you one of
your hired servants. Handichafaniri kunzi mwanakomana wenyu, ndiite henyu somumwe wavaranda venyu. Hallelujah. May the good Lord bless the readers and the reading of his word. Be blessed. Okay. We are moving a theme in what victory is certain. Amen. Murume vatataura nezvake Paulo na Silas. The men that we're talking about, Paul and Silas, Vakanga vabatwa. they were caught, Captured. Or they were prisoners. they were prisoned. Vakanga vari vasungwa. They were prisoners Vari mujeri. and they were in jail. Pavari vari panguva yevanhu. At that time, they're in the time of people. Vanhu vadecida kuvasunga. People have decided to imprison them. Ende vane nyaya yavainayo. If they've got an issue that they have, They had to answer. vaifana kupindura. Pavasungwa As they are in prison, vave powerless. havasisina simba. Vane madziro akavavarira. They've got walls that are closing. Vane machains mumakumbo nemaoko. Vanengetani mumakumbo nemaoko. Vavatorwa kubva from where they were. And they were taken from where they were, Vavaiswa pakati pevamwe and they vasungwa. were put in the midst of other prisoners. Kureva kuti pane mwaka yevanhu Meaning there's a season of people yatinopinda nekuda kwevanhu. that we enter because of people. And we become weak. And overtaneta, Hatisisina we simba. no longer have power. But ukakanganwa pane simba rako. If you forget where your power is, Kana kufunga mafungiro evanhu. or think like people, Chakavasungisa kuparidza. what imprisoned them was preaching Nekuporesa vanhu. and healing people. Vavaiswa mujeri. And they were put in jail Mune vanhu vasingatendi mune where zvavanotenda. there are people who don't believe what they believe in. Why ndiri kudaro? Why am I saying this? Pavari kuimba. As they are singing, Vachirumbidza Mwari. praising the Lord, Vachinamata. praying to God, Shoko raMwari rati. the word of God Vanga said vakavatarisa. they were looking at them. Unogona here kuita zvesimba rako. Can you do things using your power Kana wasvika pane vanhu. when you get where people are? Ndosaka muchiona That's why you see kuti chechi yeAFM that the church of AFM, kana paakutaurwa nyaya yegiving, when they're talking about the issue vanhu of giving, veAFM vanonyarara. people of AFM become silent. Havagoni kuenderera mberi nezvavakatenda They mazviri. cannot move on with what they believe in. Panotaurwa nyaya When yeappreciation, they talk about the issue of havagoni appreciation, kumira they cannot vachiti stand ivamwe vanoenda kun'anga, and say others isu go to the tinotenda mune sangomas, zvizvi. but us to believe in this. Vanonyarara vafundisi vavo They vachitukwa. become silent when Why? their pastors are being caged. Zvavanotenda musi weSunday Why? Because what they believe on Sunday havatendi musi weMonday. is they don't believe in that on Monday. Zvavanotenda musi What they weSunday believe in on havatendi Sunday, kana they vaakupati. cannot believe with it when they Zvavanotenda are on musi party. weSunday When what they believe on havatendi Sunday, kana they vaamubhasi. don't believe it when they are in the bus. Paul na Silas Paul and Silas, vasvika pane vanhu when they've arrived where there were people vanotenda mukuparwa kwemhosva, who believe in vari breaking the mumhosva, laws, vanodzokera kune they go back chakavachengeta. to what had Ndoko kept vari them. kuti Mwari That's muri when they zuva say, redu, God, you are pakati on peusiku In the midst of the vamwe night, vachifanira kurara. others when they're In supposed their to sleep, point of weakness, panguva yekunetsa they kwavo, remembered who they are. Vakarangana Kana kuti ndivanani. ndamanikidzwa Mwari, When we maoko are angu asungwa when our nemakumbo hands are angu chained, asungwa, when our legs regai are chained, titi Mwari, let me say, Mwari, God, Mwari God, ndivakumbire. so that I Ndine ask to mumwe God, munhu, I have someone, hauna mwana. you don't have a Ndine child. mumwe munhu, I have someone, hauna basa. who don't have a Ndine job. mumwe munhu, I have someone uri kuteerera nyaya, who is listening but to uri issues. pakati nepakati. But in the Iti midst of these simukai Mwari wangu, saying, "Arise, pa O point God. of my weakness, Panguva I yekunetsa trust in kwangu, thee. ndinovimba I mamuri, believe in your name. ndinotenda Maoko muzita renyu. akasungwa Mwari, My hands are ndinotenda chained. mamuri. I believe in your Makumbai name. necheni Mwari, My legs are ndinotenda chained. I mamuri. believe in Vana you. vafoira kuchikoro, And the fact ndinotenda I mamuri. believe in Basa you. rapera, The job is ndinotenda over. I mamuri. believe in you. Nekuti munodaira. Because you answer.
cheni hadzirambidze Mwari kunzwa. The chain cannot close God from hearing. Cheni hadzirambidze denga kunzwa. The chains cannot Kana stop God from waenda hearing. panguva When yevanhu, you are in the daidza time of kuna people, Jesu. call to At God. your point of weakness, Panguva yekunetsa daidza kwako, kuna daidza Jesu. kuna Jesu. Kukunda Victory inouya uri panguva yekumanikidza. comes when you are But in the midst of. wadaidzira zita raJesu. But if you call the name of Wakatarisa God mwana and pamisikereji. looking at the Kutanga child, kuti nezita it's like raJesu. in the name of Riya Jesus. mandara vakaushuma. Vanhu voti munorwara here. And they say, are you Anga crazy? aripi Mwari muchisungwa. Where was God Anga when aripi you were Mwari in prison? muchirohwa. Where was Anga God when aripi they were Mwari beating you? muchisungwa. Where was God But when they were handinei beating you? nekwaangari. But I don't mind where you Ndinomurumbidza are. zvakadaro. I will praise him in that Handinei situation. nekwanga kuine I don't nyasha. mind where Ndinovarumbidza Jesus was. zvakadaro. I will continue Handinei praising. nezvataurwa. I don't mind Ndinovarumbidza zvakadaro. Why Mwari vane tsika yekuzoficha kana zvarema kana usiku maronda akurwadza denga rinopindura chete kana po akurwadziwa denga rinopindura chete kana po akuchema denga rinopindura chete kana po akudana denga rinopindura chete maneru masikati ano ndati wakabatikana at your point of weakness daidza Mwari. Pour unto Jesus. Vanorwara neflu vanotenderana neni. Those who suffer from nevakambobuka ruoko vanotenderana And those who neni. once broke their hands Pakati agree with me. peusiku In the maronda midst of the anorwadza. night, the wounds Pakati becomes painful. peusiku In the midst flu of the inorwadza. night, the flu is Ndopari kurwadziwa pona Silas. That's when points Panzvimbo start attacking yekunyarara Instead of being vakunamata silent, Mwari. they start Wobva praising. vatanga kuimba. And they start Ipapo Then- ndati ipapo Then- cheni dzakabva. The Kwete chains pana broke. Paul. Kwete Not on pana Paul, Silas. not on But Silas. pamunhu wese. But on everyone. Point of weakness. Unonzwa Hana achinamata. You hear Hannah Shoko praying. raMwari rinoti kuna 1 Samuel. The Bible Ukabva says nayo verse kuchapter 5. From chapter Kubva 5. verse 1. From verse Unonzwa 1. shoko raMwari richitaura You hear the word zvakanaka. of God Rinoti saying. Penina They say aimushotesa achimurwadzisa achinzi Penina. haana mwana. Saying she's barren. Aine double portion yekupa. She had a double portion of giving. Hana anga asina chikwereti chekupa kuna Mwari. Hannah was not he didn't have a Aipa debt. kuna Mwari. He should give to God. Achida Mwari. Loving God. But vaishotesa vaivepo. But people would. Vaimumara vaivepo. They were Kune there chimwe bothering chokwadi chekuti ukaudzwa so. I want to tell you Moyo something. unoenda kure. Penina aisanyepa. Penina was not lying. Aimudzwa kuti unodiwa He nemurume. said the man Unowana loves murume you. usiku hwakawanda kudarika inini. Sei usina mwana. Why are you barren? Unotsanya kundidarika. You fast Sei more than usina I do. mota. Why don't you have a Unoenda car? kuchechi ndichisara ndakagara. Sei You go to usina church. mota. Why don't you have a car? Zvaunonamata Mwari wako ari Praise kuti so much. chii. What is he saying? Zvavamupa double portion As ati if given chii double Mwari. portion, what is he saying? Vanhu havakutsike pasina chironda. People don't step you when you are not wounded. Vanokutsika pane chironda. They step on the Vanhu wound. havakutsike pakapora. People, they don't Vanhu stand havaise on- sauti paganda They rako. don't put salt on the Vanokwatura skin. chironda woisa They make sauti. a wound and Kureva put kuti kana salt. vaakutaura Meaning when they are vanotaura talking, pazvinorwadza. They speak Ndopari to when the kunzi pain naHana. is. Iyi yandiri kutukirwa iyi. They say, what this? She's Iyo kissing iyi off. yandiri kutukirwa iyi. The issue that Ndo she's kissing yandakukupai off manje mudara. is the one that I'm giving to you, God. Mwari ngaakupe revelation yandaiparidza last week. God must give you revelation Akuzarurire about pane it. moyo wake God must kuti vana reveal where Penina he's at. vanyarare. He, hanzi Mwari yandiri kutukirwa iyi. He said, the issue that I'm there Yekutadza kissing me kubata about mwana iyi. of being Ndo barren yandakuuya nayo. is the one that Ari I'm bringing kupa forth. chaasina. He's Ari giving what kupa he doesn't have. chaasina. He gives Ari what you kupa don't chaari have. kutukirwa. He gives Ari what he kupa doesn't chaari have. kushorerwa. She's giving Ari what she's kupa being chakonzeresa thankful for. misodzi. She's giving what she's Chisiripo. waiting at. When it's not there. Victory is certain. Kukunda kuripo. Tina Mwari vasinganyarare. We have a God who Haafambi doesn't rwendo He haana doesn't hope. travel. He Akadanwa doesn't sleep. anodaira. When he's called, he answers. When that boldness would say, Mwari chandipa utera ichi. What is my Nechandatukirwa weakness? ichi. And what Ndo they're kissing me about chandakupai. is what I'm giving you. Ipapo ndo pakavhura. That's when they Mwari opened. vanga vachipiwa mombe nemunhu wese. Everyone was Mwari giving vanga cattle vachipiwa to mbudzi nemunhu wese. Everyone was giving Mwari goat to munhu God. vese vanga vachiisa zvinhu pashilo. Everyone was Vanhu putting vese something on vaisacrifica Shiloh. pashilo. Everyone was Hakuna sacrificing on Shiloh. akasacrifica mwana. No one sacrificed the child. Wanzwa ndiri kuti pamwe pacho iyoyo yauri kutukirwa ndo yaunofanira Some kudaidzira issues, what Mwari. they're kissing you Pacho about is pauri the issue must kushoteserwa ipapo What ndo they are bullying you paunofanira ende about ndo is what you must talk about paunoropafadzirwa God. ipapo. That's when you're getting your blessing from.
Your victory must emanate kukunda kwako kunofanira from your kubuda point of view weakness. kubva pakuneta kwako. Pakanyanyisa kushoresa. Where there's Chinonyanya weakness, kushoreka muupenyu hwako. that weakness Mwari in your life, ngavashande nacho gore God must risati work with rapera. it before the year ends. Chinonyanya kushoreka That pauri. weakness you have Mwari on you, ngavaburukire God ipapo must ascend gore on risati you rapera. before the Pacho year pari ends. kunzi ndopa wakanyanyira Where there's a- kuneta. where there's a Mwana point here, of Mwari weakness, ngavaburukire is it a ipapo. child? God must descend on that issue. Umwe anozosvika kwavari Others say, akati Mwari ndoda kupararira muwashe dzenyu. they say, God, I want to Handichadi like you. kunzi mwana. I don't want to I be no called longer a to have child. a son. I just need to be a hired servant. I want to be Ndiitei mushando, but ndiripo. Kune mwe munhu wekuti ukatarisa upenyu hwako unoti iri kutaurwa namufundisi haikwanisusu. Imimi makambohurai huyai kuno. Imi makamboba huyai kuno. Imi makaishorwa huyai kuno. Mungoti Mwari ndauya ndakadaro. You say, God, I'm here as I Ndakadaro, am. ndakadaro. As I am, I'm Nekuzikanwa here. kwangu ndakadaro, The way ndakadaro. they know Mwari me, I'm here as I ndopandavira. am. Unonzwa kuti jeri rinovhurika. You said the jail opens. Unoza pamwe pacho paunofunga ndiri kufunga kuti dai paine vatendi I'm thinking if there were vakararama other nguva Christians yaJesu. who lived in the times of Jesus. Painzi king of demons Zerubbabel. When they said, Peter Peter was there. painzi mubi When they were aivepo. saying a thief, he was there. Ndibatire Isaiah 53 verse 4 Isaiah 53. na Matthew chapter number 8 verse 17. Isaiah 53 verse 4. Ingoikanda pamadziro ndiiverenge ndichipedza ubva wakanda. Isaiah 53 verse. Surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten by God and afflicted. My mfundisi version yenyu not she. Vapewo mic. Version yenyu not she. 53 verse 4. Surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted. Thank you. And pana Matthew. Hanzi akatakura kurwadza kwedu. Matthew 8:17. That it might be fulfilled, which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He himself took our infirmities and bore our weaknesses. Murukundaendera. Matthew ari kududzira chiprofita cha Isaiah chapter 53 verse 4. Ari kuti painzi Zerubbabel, paisvipirwa mate, paipfekedzwa chiremba cheminzwa, painzi nembavha pamuchinjikwa, kana uri mwana komana waMwari, zvibatsire ugotibatsirawo. Aizviitira kutakura kurwadziswa kwedu, aizviitira kutakura marwadzo edu. Our infirmities. Chiprofita chadudzirwa. The prophecy kureva has kuti been kune fulfilled. dai vanhu variko mazuva ano wekuti mufundisi akangonzi aita makuhwa unobuda chechi, dai Jesu akanzi Bheruvha bhebho waimira paakapinda pamwaka wevanhu akatakura muchinjikwa achidonha ropa richiverera mumwe ari powerless. Your victory is not in your strength. Your victory is in your weakness. Kana Mwari akuda kuzviratidza anokusiya uchienda panorema kuti simba rake rionekwe, kuti Daniel anzi murume pavarume aifanira kupinda mugomba reshumba oita sekuti apera simba. Aiwa haana kupera simba, denga rine zvariri kuda kuratidza. So when you are moving with pastors vachitorwa nemhepo and see them being taken by the wind, it doesn't mean they've been destroyed. The heaven wants to show off its power. If you stay at your house and you see the regai kukurumidza kuchema, iti Mwari maakuda kuratidza ripi ratisati taona. Because when your weakness starts, his glory comes down. When you are shaken, angels come down. Akasungwa, akabatwa, ndopaunonzwa kuti hanzi cheni dzakabva dzangoti muridzi vaya vakamusunga those who changed vanga vakuda kuzviuraya. now wanted to kill themselves.
ndopari kunzi musazviurayi vakuru. Doesn't say don't commit Tese suicide. tiripo. All of us we Simba are here. ravasunungura ndo simba rinovachengeta. The power that has healed them is the power that will keep them. Unoziva kuti simba raMwari rinoshamisa. The power of God is Vanga amazing. vakasungwa havana kutiza. Those who were changed did not run away. Because vaburudzwa unoziva kuti handina kuzoona kuti vakazonzi endai kumba here. I did not But see munhu that ambosunungurwa namweya But anonetsa the one kuchengeta. has been released by the Spirit is difficult to keep. Kune vanhu vakawanda There are a lot of vekuti they people don't know kuti havazivi that you can rise from your weakness. kuti unogona kusimuka pautera hwako. Ipapo pautera hwako iwo In your weakness, ndo paunogona kusimudzwa naMwari. that's when God can Victory. raise you. Victory. Kukunda. Mira ndidzoke kwauri. Hanzi sebukira rakaoma. Hanzi sebukira nyoro rinobuda paivhu rakaoma. Wanzwa, hanzi Jesu vanouya sebukira nyoro rinobuda paivhu rakaoma. Kureva kuti Jesu dai vakabuda paivhu rakanyorova semunhu wese, ujesu hwavo hwaishaya basa. Wanzwa, ujesu hwavo hwaishaya chi? Hwaifanira kubuda sebukira rinobuda paivhu rakaoma. Isaiah achiprofita anototi akauya kuzotakura marwadzo. He said he came to carry our infirmities. Iwewe haubude pakanaka. You cannot rise Panonzi when it's pukunyu good. hapana kuvhurwa door. Panofanira kunge pakakiwa. The door must Panonzi be closed. pukunyu ndabuda. When they say escaping, Pane munhu wanda kutaurira kuti gore risati rapera pandiri before kuturika the year maoko ends, nhasi. as I'm Pane laying dzimwe hands on cheni today, dzatinofanira kudambura there are chains that pane you are kumwe supposed to kujairirwa break. kwatinofanira kudarika. There's another Kwete bond that nekuda you are kwekuti supposed to- tine simba. not because we Aiwa, have power. nekuda kwekuti in our weaknesses Nekuda kwekuti muutera he hwedu, has strengthened us iye in atisimbisa our point of weakness. pautera hwedu. Pamwaka yevanhu. In the season of people, Ndine vamwe vanhu vati kurei. I have other people who Nokuti have ukaona overwhelmed. kwanonzi murume ari kunetsa. See, the husband is. Unofanira kuroorwa nemunhu anokavhira makore. You must be married by someone who covered the Murume years. vese vari kuroorwa nevarume. Chimbotakurirwa handbags day in day out. You must carry your handbag day in, day Rakatakurwa. out. Uchinzwa guta iri. Pane umwe munhu anofanira kumboti pacho pari kukunetsa. There are other people who say, where Denga is bothering rizvaruke you? pacho The pari heaven must kukunetsa. open. On that Denga point ridi where it's bothering rizaruke you, pacho the pari heavens must kukurwadza. open. Denga Where there is rizaruke. pain, the heavens must open. Vari kunetswa nemari. Those who are being troubled by money, Chimbonetswai nezvekutenga. be troubled by what you Unofanira buy. kumboita problem yekuchinja masofa. You must be having a Unofanira problem of kumboita changing problem your yekuti couches. wardrobe idiki. Having a problem that the wardrobe is small. Wanzwa, chimboita ka problem yekuti wardrobe idiki. Chimboita problem yeparking. Have a problem of parking. Iwe uchifamba netsoka so. As you're walking on foot. Unozi andorangarira namatira maibhanda muoffice mangu. I remember when I'm praying for my nawo husband. kwete umu mukayo. Noma ndakapinda nawo muprayer room pabhenji ndichiti Mwari akupai mota. Iyo yapedza kubiwa, murume apedza kukidnapwa. Wobva wati zvemota zvaramba. Chirega itifambe netsoka. Nyambisirwa Mwari adaudzwana. Pamwe pacho paurufunga kuti Satani paanofunga kuti apedza newe. Ngaanyatsoona kuti ndopato. Unoti vanhu vanga vanyadzisa Paul naSilas. Vamurowa vakatitamburambidza kuparidza kwevhangeri. Muridzi wejeri akarara abhabhatidzwa. Zuva rakatozobuda abhabhatidzwa. Ndozvinotaura shoko raMwari rinoti akarara abhabhatidzwa kukaedza ataura nendimi. Kune munhu anoda kuti gore rinoirya that point of weakness, that which bothers you a lot. Ndoparuda kuonekwa Mwari. Ukazoverenga 1 Samuel chapter number 2 kubva pa 6, 7, and 7, 8, 9, 10 inozoti Hana akurumbidza Mwari anoti I, a mother of 7, one pledged to God. A barren woman to a mother of 7. You know what 7 means in the Bible? Completeness. From a barren woman to a mother of 7. Her weakness became a strength. Pamusoro pazvo nanhasi Above all, up tichiri to now, kutaura nezvaSamueri. we are still talking about Vana Samuel. vapenina hapana akanyorwa zita rake.
None of Pebina's kids. paunofanira Yes, kungwadzwa it's true. masikati ano patiri kunamata This patiri afternoon kukuturikai as we are maoko praying, imboti Mwari from my point of use weakness Mwari pautera hwangu. iti Mwari from my point of weakness God pautera what hwangu. is it that is bothering you most Zvii zviri kukunetsa zvakanyanya. munhu kuti ukatarisa auoni ramangwana There's someone if you munoza look at chiri him, you don't see kunetsa a vision. pamberi paMwari tiri kuenda nekuzvikudza We are going tiri before God with kuenda pride. nekuzvikudza We are going before God with pride. handei nekuzvininipisa Let's go umunoti with Mwari humbleness. handina You say, God, ini I don't Mwari have. handigoni God, I cannot do it. ndakambonzwa umwe pastatus achinyora I hear someone writing handisi on his kuti status. ndini ndakadaro ndakangofarira statement yekuti vatsvene vese ngavachienda kudenga kumbosara isu tichiri kuda kutsanya nekunamata vatsvene vese ngavatungamire kunani kuna Mwari vanoimba vari musirivha dzendarama vachiti tsvene tsvene vari kudenga isusu tisati taright timbotsvaga nyasha manzwa here ukanzwa munhu wese anoti nhingi ane zviri itiwe chienda kudenga You say you can go to heaven. basa rako panyika wadi You wapedza are done with your job on earth. kana waungogona kujaja vamwe chete vatongirozi chienda kudenga panyika pari kudiwa vanhu vari kutsvaga nyasha munoziva here Do you know kuti zvivi zvatiri kutaura pamusoro pevanhu that the sins that zviri you're talking kutibira about on nyasha people dzekusangana naMwari is stealing grace from meeting ndosaka God? uchinzwa Jesu achiti pane mufarisi akanonamata That's why here Jesus saying umwe there's a tax Pharisee collector went to akati pray. baba ndiregererewo pakutadza That kwangu is who said, mangwanani "Forgive ano me Mwari for-" ngaambokurangarira ndiri kunetseka nevanhu vane revelation yevanhu I'm bothered by people who have revelation of ini people. ndoita revelation yarumbi ndoita revelation yababa namai senyamawe ndisati ndawana yangu wakambosangana nemunhu anokupa counseling yekuti unofunga kuti dai uya ane mabhazi asina bhutsu masokisi mazivire anoita asi brazilian yake yakagezwa nemvura can I repeat myself Mwari ngaambotipa revelation that revelation that unlocks your door, the revelation that transforms your weakness to your strength, a revelation that opens doors. Yekuti Hannah is saying, God needs a son. He doesn't need a double portion. And by giving what God wanted, the weakness was transformed. Wanzwa ndiri kutaura kungoziva zviri kudiwa naMwari Knowing what God kwete wants, zviri kudiwa nevanhu not what people iti want. Mwari ka Paul naSilas vakangozva kuti rumbidzo Paul and Silas knew that praise. ndofunga Paul aiverenga Jewish text because anoti I Paul who was raised under a great teacher Gamaliel paanosungwa anoti I Paul who was raised under a great Jewish teacher Gamaliel paanopa ipapo Paul akambonzwa kuti masvingo eJeriko akapwanyika vanhu vachiimba vachiita rusha unoziva kuti pamwe pacho zvakaoma At some point when it's difficult, musanditore semwana nditorei semuranda kumboenda pamberi paMwari so uchiti Mwari musanditore semwana nditorei semuranda ndigamuchirei semuranda receive me as a servant. uchinamata usaende pamberi paMwari uchizvikudza Don't go before the Lord with pride. unodza pane dzimwe nguva dzandinombofunga kuti Mwari There's sometimes when I ngavambondirangarira think God that wants to remember weakness. me. Do you know kuti we have condemned so many people instead of seeking grace? Pachinzvimbo chokutsvaga nyasha. Kune vani mushumiri ari kuZimbabwe There's one preacher in Zim anotuka vashumiri vese. Seventh Day Mahure vaguti vanoda mari AFM Day Dudu magandiwa mbavha iye gandiya anonzwa Mwari. Pane yandakanzwa yakagumisira kutaura izvozvo hanzi munhu wese hanzi ukaroorwa kechichi ukaroorwa kechitatu hanzi munhu wese akangoroorwa kechitatu hanzi ave achituka vanhu wedu kune nyasha dzinochemedza unogona kuroorwa ka10 kune nyasha dzinochemedza kune nyasha dzinochemedza handisati ndapaona mubhaibheri pakanzi munhu anoroorwa ka2 inini handisati ndapaona because munhu wese ari kuberekwa ane nyasha dzake
Can I repeat this? Munhu wese ari kuberekwa ane nyasha dzake. Saka ina handigoni kuzodetermina kuti nyasha dzemunhu dzinogumira papi. Mazwa zvandikutaura? Handigoni kutaura padzinogumira. Jesu vanobva vabvunzwa nevadzidzi. Zvikanzi munhu akaroorwa akafirwa. Akaroorwa akafirwa. Akaroorwa akafirwa. Kana akudenga mukadzi wani. Jesu havana kuti munhu anoroorwa katu. Wakati kudenga uko hakuroorwi nekuroorana. Tinoimba hosana. Kureva kuti he did not mention the number of marriages one can have. Kune munhu andikutaura nezvayo. Mangwanani ano pandiri kukunamatira nepauri kuzvinamatira nepachaturika vakuru kumawo pamusoro pako iti Mwari ndiwanireiwo nyasha irregardless of my situations, irregardless of my sins, irregardless of my capabilities, irregardless of my weaknesses, irregardless of my money. Ndauya kuzotsvaga nyasha chete. Only grace. Nemadigiri yangu ndiwanire nyasha. Negrade 0 yangu ndiwanire nyasha. Nemurume wangu ndiwanire nyasha. Pakushaya kwangu murume ndiwanire nyasha. Ingoti Mwari ndinoda nyasha from every point of my weakness. Mwari ndiri kuti ndoda nyasha ndipabude. Victory from a point of weakness. Be transformed from a point of weakness to victory. Wanzwa here. Umboita sekuti vaIsraeri vakanga vasina mabhiza ekurwa nevaIjipita. The Israelites did not have horses to fight the Mwari akavarwira hondo. But God fought for them using water. Can I repeat this? Usauye kuchechi kuzomaka munhu. Don't come to church. Iti Mwari ndiwanireiwo nyasha. Say God. Gore rino Mwari ndiwanireiwo nyasha. Gore rino Mwari ndiwanireiwo nyasha. But 31 days dzasara. On the last 31 days. Munhu akanditi mufundisi, what grace do you need? Ndikati I can't love my wife enough. I haven't loved my children enough. I haven't prayed enough. I still need to do more. And I need grace to do more. Ini wacha handisati ndavanzwa Mwari kusvika pandinoda. Ndiri kuda kutovanzwa. Ndisati ndafa ndoda kumboti munhu adimbuke gumbo riende uko ndiritore ndiribatanidze ndimboona Mwari kuti meso angu aone kugona kwani kwaMwari. The goodness of God. Just that grace. Nyasha idzodzo. Chechi ikasvika pakuti unoona munhu ari kuita chivi womunongedzera kuti Mwari itirai tsitsi avo, kwete kutora picture kuenda nayo pasocial media. Mwari itirai tsitsi avo. Tiri kumbotsvaga vanhu vari kutsvaga nyasha ari kuti Mwari from every weakness of mine transform it to victory. Ndiri kutsvaga vanhu vari kuti Mwari, I've got weaknesses that I want transformed from where they are to a point of strength, to a point of victory. Tsvaga vanhu vanototi Mwari ndinapo pandisati ndakugona, ndinapo pandiri panguva yevanhu. I'm in the season of people. Yandoda kubudiswa nemi Mwari. But I need you to. Vamwe hatisi pasizeni yevanhu. Tiri pasizeni yedu. We are in our own season. Luke chapter number 15 verse 19. Luke 15 verse 19. Isu takatadza. Takatadza tiri kutongwa nekutadza. Asi kana mapinda muparadiso. Kutadza ndakatadza Mwari. Asi kana mango krosa. Regai kundikanganwa. Ndakatadza kudaro. I've got a desire. Yekupinda mukingdom yenyu zvikanzi surely I shall be with you. Kune vamwe kuti hausi musizeni yevanhu, uri musizeni yako yekutadza. Mwari ngavangokunzwira nyasha zvakadaro. Mwari, as I am a sinner. I need your grace. I need your grace. I need your grace. Mwari ngaamboitirawo Zakewo zvakanaka. Asati arega kuba ichiri mbavha akagara naJesu patafura. Zakewo ane shungu dzekukwira mumuti kuti aone Jesu. Asati arega zviri. That passion yekuti Mwari ndinzwirei nyasha. Ndoda kukuzivai ndakadaro. Kana ndichitendeuka nditendeuke mandirova nesimba. Ndoda kukuzivai ndakadaro. Ena unoverenga chapter 9. Chapter 9 ya Acts of Acts. Paanorohwa nesimba raMwari
so why do you persecute me? Ovaitwa bofu. After 3 days, muprofita anonzi Ananias obva amunamatira osvinura. Mwari ndokudai ndakadaro. Mwari wangu ndokudai ndakadaro. Chandambopindira muservice ino Mwari ndinombokudai ndakadaro. Sangana ineni ndakadaro. Ndinoda nyasha dzenyu ndakadaro. Ndakadaro. Mwari sangana ineni. God meet me. Because pamwe pacho kuna ari kundofana kutanga ndatendeuka. Someone say I need to repent first and enter to Jordan. I want to be transformed. My weakness ngaive my source. Utera wangu. Unoona kuti pakupersecute kwake Paul achisangana naJesu akabva ataka kuparidza Jesu. He started preaching about Jesus. His weakness of persecuting became his strength of preaching the same gospel. Mwari ngaakuitire zvakanaka. In your weakness, be transformed. Gore rino ngaripere zvakanaka. Unoziva kuti wakabayiwa pacho panokubaya ngatipanamatire. Mweya wangu uri kutenderana neni. My spirit is agreeing with me. Kuti kune munhu anofanira kuitirwa zvakanaka. Pauri kuturikwa maoko mangwanani ano. Pane zvinofanira kuita zvakanaka nhasi. Patiri kuturika maoko pane zvinofanira kuita zvakanaka nhasi. Patiri kungoturika maoko pane zvinofanira kuitika zvakanaka nhasi. Ina handina kuuya kuzotsvaga vatsvene. Ndati that weakness as it is. Ndoda kuti mumwe munhu ambonamata. Umboti Mwari, in my weakness, in my point of desperation, pamwe akaya ndichaiswa cheni maoko nemakumbo. Mwari wekudenga ndinzwei. Pamwe akava ndinenge ndine maoko akasungwa. Makumbo akasungwa. Ndisina tariro. Ndisingaoni zuva. Mwari ndiitirewo zvakanaka. I want to be remembered. Munamato uyu unonetsa kudaidzira. I want you to meditate. I'm calling everyone to meditate. Chihure chinoitika unochiziva. Kuba kunoitika unokuziva. Mazwi akaipa anotaurika unomaziva. Pasizeni yawakaiswa nevanhu unoiziva. Vasina vana unotoziva kutukwa kwauri kuita. Vasina mabasa unoziva kuti Black Friday yakauya ukasaitaura nekuti wanga usina. Chimboenda kuti Mwari, Black Friday ndakaitadza asi ndakuda White Friday. Pa weakness yangu, let it be my strength. Chimboenda pamberi paMwari nemoyo wakapwanyika. Uti Mwari, I come to you as a servant. I come to you as a servant. I come to you as a servant, not as a son. I come to you as a servant. Iti Mwari wekudenga ndiri kuuya kwamuri nemoyo wakapwanyika. Usazvikudze, hapana ari kukunzwa. That weakness, that season yagarisa kwemakore. Iti Mwari ndinzwireiwo nyasha. Iti Mwari wekudenga ndinzwireiwo nyasha. Iti Mwari ndinzwireiwo nyasha. I'm not coming from a point of a privilege. Handisi kudeclare zvandakagona. Ndangouya kunonzwirwa nyasha. Hana kuti ndipei mwana nekuti I always give you a double portion. No. Ari kuti my weakness is barrenness. If you give me a son, which is my weakness, that is, I'll give it to you. Mudikani tendera mweya mutsvene kushumira kwauri. Mweya mudikani tendera presence ya mweya mutsvene kushumira kwauri. Darika level ya Pastor Chirichi uende pa level ya Holy Spirit. Darika level yangu pauri kunzwa mic yangu, exceed my level. Go to God's level. Accept the Spirit to minister to you.
Accept the Holy Spirit to minister to you. And open that prison. And loosen those chains. And remove that barrenness. And remove that curse on Calvary. That you shall be in paradise. Gone to the cross as a thief. Leaving the cross into paradise. From a point of weakness, may victory come to you. That which is not with you, let it come. That weakness, that reason of being mocked, that reason of lacking confidence, I pray that victory comes from a point of weakness through the operation of the Holy Spirit, through the power of the Holy Spirit. Gorena uperi wakadaro 31 days adzigoni kudarika wakadaro. That weakness, that weakness, that weakness, that pain. Mwana here ari kunetsa, imari here iri kunetsa, utano here uri kunetsa, unhu here uri kunetsa, mukadzi here ari kunetsa, murume here ari kunetsa. Mwari werugare, Mwari werugare, tinzwirei tsitsi. Chi chanetsa, that weakness, I decree victory on that weakness. I decree grace. Do not ask from a point of privilege. Iti Mwari ndinzwirei nyasha ndakadaro. Pane nguva usingagoni kuudza Mwari zvawakagona. Ingoti Mwari ndinzwirei nyasha ndakadaro. Nezvandiri ndakadaro. Nezvandiri ndauya Mwari ndakadaro. Rakabi anoti zvandakuitirai zvakanaka. Mundirangarirewo. Mwari zvandauya kuchechi ndirangarireiwo. Victory from a point of weakness. Mudikandi, tendera mweya mutsvene kuva Mwari. Do not ask from a point of privilege or from rights, but from a point of grace. Uyai kwamuri ini makaremerwa, danai kwandiri imi mese makaremerwa. Ipapo ndichakupai joko rakareruka. Pona Silas zvamaimba, ndakuvhura prison. Peter, chechi yakunyengeterera, ndakukubuditsa mujeri. Uya wakangodaro. Uya wakangodaro. Kare taitoimba toti chingouya wakangodaro. Zvakangodaro. Uti Mwari ndiwanirei nyasha. Wakangodaro. Today I want to start to pray for leaders so that we can pray for others. My leaders, uya ine moyo wakapwanyika. Uti Mwari ndakangodaro. Mwari wekudenga ndakangodaro. Mwari wekudenga ndakangodaro. Mwari venyasha ndakangodaro. My leaders nasi dokumbira mfukami. Zvinini pisei, uyai nema spouses enyu. Uyai mese kumberi, uyai kuno kumberi, kudai kuno. Uyai kuno makadaro. Uyai makadaro, my head of departments ndakakumirai, my leaders ndakakumirai. Munhu wese anongonzi leader, kungouya wakadaro. Pamwe pacho watobva kumba kusingaratidze kuti uri leader nezviri kuitika muupenyu hwako, but ingouya wakadaro. Kana muri spouse ngoenda pamunhu wako, find space. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Vangotiitira zvakanaka. Uti Mwari ndauya ndakadaro. My point of weakness. Vakapfugama ava vane weaknesses avo. Vanapo pavanoda kubatsirwa. Povanototaura kubva ati ndine munzwa wakandibaya. Zvikanzi I'm not removing that. But my grace is sufficient to see you through. Mweya mutsvene ngaatibatsire masikatano.
mweya washe ngautibatsire masikati ano muzita raJesu, muzita raJesu. Tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, oh Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, oh Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, oh Ishe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Mariwe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, oh Ishe uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Mari uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tinokudaidza Ishe uyaine pano, tokumbira Mariwe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Ishe uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Mari uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Mari uyaine pano, Mariwe uyaine pano, Mari uyaine pano, Mariwe uyaine pano. Nasi tiri kunamatira munhu wese uya uzonamatirwa. Kana tapedza munotitorera vana vekusunday school tovanamatirwa. Munhu wese auya kuchechi nhasi ari kunamatirwa. Even wauya kuno kuchita ubatwe musoro, munhu wese nhasi ari kunamatirwa. Ingouyai kuno nekukurumidza, maleaders tishande basa nekukurumidza. Vana baba uyai kumberi tinyengetere, tinamatire vanhu. Munhu wese anonamatirwa. Pane anointing yepanzvimbo, anointing yeguta inoda kungokubata uende zvakanaka. Tichipedza tonamatira vana vekusunday school.
nyasha dziri pamusoro pemunhu wese muzita raJesu. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mutsvene, mweya mutsvene, mutsvene
Today
Ioni Otseura Lazio Nokufara Abeliji